Point 5 Creative Studios. Feel the story. They know the story. Like souls, Mind 5 Creative Studio. Takambozvitaura kuti ZANU-PF haina basa nevanhu. ZANU-PF haina basa nevatsigiri vayo, those who support ZANU-PF. Vakapiwa minda, vakapiwa ma-stands towards my elections, vakapiwa ma-title deeds. But kana yasvika nguva yakafanana neino, vari kusviko vopwanyirwa. Vamwe vacho vanenge vakatopedza kuvaka dzimba dzacho. Tika-adresa ma-leaders eZANU-PF on this platform kuti vakuru dai mamboitawo kuti vanhu vakwanise kufara munyika mavo, vanhu vakwanise kusununguka, vanhu vakwanise kuita zvinhu zvavanodawo as long zviri kuteedza mutemo. Maticha, ma-civil servants ngapiwewo mari vakwanise kutenga. Izvi hazvisiri izvo izvi zvekuti muri kushungurudza vanhu, muri kudhurisa chikafu, transport fuel iri kukwira, the cost of living is high. Hazvisiri izvo. Tikathreatenwa pama-live stream, pamafoni edu, vamwe vakatombozama physically, ma-CIO achitumirwa, simply because we were standing for the truth. Taitaura chokwadi chisina kusanganiswa. But honai patasvika muzuva ranhasi, zvataitaura zvese izvi kumashure izvi, mukaramba kuteerera vatsigiri veZANU-PF, mukaramba kuteerera vakuru veZANU-PF, mukaramba kunzwa izwi remudzimu richitaura kuti vana vangu vatambura, mukaramba kunzwa izwi ranyadenga musika vanhu richitaura kuti marovero amuri kuita aya haasiriwo, at the end of the day makatanga kutenga vavhangeri, muchivapa mota, muchivapa mari, muchivapa zviwanikwa, kusvikira vanyarara, kusvikira vakukurumbidzai. Vacho vataitarisira kuti ndo vakuru vekereke vachazenge vachiita stand with the masses, ndo vapa number 1 kurumbidza nekupupura kunaka kune huipi hweZANU-PF. Zvakaoma. Zita rangu ndonzi DJ Holly. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. The Bible says, know the truth and the truth will set you free. Ziva chokwadi and chokwadi chichaita sei chichakusunungura. Panapa ndarwadziwa, ndabatikana. Inini handina basa neZANU-PF, handina basa nemasupporters eZANU-PF, but ndarwadziwa kuti munhu atsvage mari, ovaka musha wake, avaka musha, ozongoudzwa kunzi taakupwanya, taakukubvisa apo, nekuti toda kuisa maChina amboita zvaanoita panapa. Ndo ZANU-PF yacho here. Ndisandapinda munyaya yangu zvizere, ndisanda kuratidzai mavideos andoda kuti ndikuratidzei. Ndiri kuda kuti kana une bhizimusi raunaro raunoda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yaunoda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke. Rigid Africa vari kutaura kuti company registration services. Unoregisterwa company, wovhurirwa FNB account, usina permit, ungori nechidhindo chete, even ustori mugari wemuSouth Africa, zvinokwanisika kuitika izvi nemutengo wakaderera kutangira pa650 depending neservice yauri kuda kubva kuvanhu ava. Saka bata namba dziri pascreen vanokuitira mudhiginyira wacho zvinhu zvako zvoita sei zvoenda kumberi. Regai tione video redu rekutanga kuti zviri kufamba sei apo.
My shame. Ngathi kuthamba wani. Ngathi kuthamba wani. Imba yakavakwa neumwe munhu kwemakore achibatanidza mari achitsvaga mari kuti azowanawo pekugara. You never know, maybe aitotumirwa mari nehama dzake dziri diaspora achitoita sei achitobatanidza kuti zvinhu zvake zviendeke, zvinhu zvake zviitewo zviri chii, zviri nani. Let me show you another video zvakare. Ndikurwadziwa munongoenda kuchikoro ndisitachata sei. Mwana akudzidza Andisazengeza veini. tiri kurwadziwa hatidi kunyepa, hatina kana mupata zvakana kudya, hatina kana nezuro nanhasi hatisati tatodya. Tani 9 years tiri muno but hatina kana fiction kana one yatakatapidzwa muno, but zviri kutirwadza, zviri kutishungurudza. Zvinongana vese vanaenda kuchikoro nhasi nekuda kwefiction inongonyuka ngonzi nhasi kwauya fiction yechiyabva kupi? Hamuna samundi ramatisamona, saka tiri kuenda kupi? Tiri vemusangano here isusu tava verimwe bato hatichaziye. Ndingaiti batsiro paplace ino ndedu. We fight for this land. Ndedu emaovertrain. Kuri kunzi kune muchana usati muzi wese. You are not sleeping. But zvinoita here. Mina Zimbabwe yakava as a fighter. Zvinoita here makomedzi. Tiri kurwadziwa kuti toitawo sei, tibatsireiwo kuti toitawo sei. Hozi tisu mayuthi yacho sesu titori mayuthi yeZANU-PF ende tinotoida ZANU-PF ndeyedu, hatife takairasa. Ko iye muchaina unozoya kukanya muno muZimbabwe sei? Totongwa nemachaina muno muZimbabwe isusu. Totongwa nemachaina.
hatisina zvesimba munomuzve kana ivo machaina vachiita vobva uko voya vopwanya voita sei vachitipwanya vanhu vakagara vanhu panapa voya vochiti vachitipwanyira zvinomusoye zvaunenge vachiita machaina acho zvomusoye vanenge vaida kuti isusu kana tiri muno muzimbabwe topwanyirwa ngomachaina here toita sei kana ivo machaina munyika medu toshungudzwa munyika medu ngomachaina mamaini vakuya vachitora muno mufuti vakuya vachitishungudza. Right, mazvinzwira hanzi ZANU-PF ndedu, ZANU-PF tinoida, inini I have played my part and handina zvekutaura, handina what else to say because zvamanje manje ndo nyaya dziripo, ndo nyaya dzamuri kuona idzi. We have talked about it kudhara, taneta nekuramba tichitaura chinhu one each and every day, taneta nekuramba tichitsura vanhu vasingatsurike each and every day. So the best way ndeyekutoti titsvage zvedu dzimwe nzira dzekungokuratidzai kuti honai takambokuudzai, honai takambokutaurirai, ndamba kuudzwa akaonekwa nembonje pahuma. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, to bye for now. Let's meet in the next video.